ngaita ngekuda kuda yoro mwangu atikutukana mune zvakanaka apa asata wakutora chakatocha ayo atikutukana kuda yoro mfeso wangu handizi yo since madhezi anza ari kuuya ndoziva kuti uri murume haushaya chi pako pekunya saka inoza ini ndachodza pataikuza dhirera handisi mfeso vanhu vakafanira kutanga kukudza ndakugumisawo 2 minutes iwona Chodza uchiminzi mafamba uchimpurana muchitora nezvangu inini iwewe na Chodza ndati chimbomira ko iwe unokoti inini na Chodza iwewe na Chodza aiwa cha iwewe ndio pesa yako bana waida kuti usiye zvakadaro singakudzi zvakadaro zvipi aiwa wefa watoziya kuti saka rendeka ndiyafiza unondibhadharira iwe aiwa ndikubhadhara banda ndakatocontribute kuti uziye yotonhuwa magaro watanga mfana aunoactere atonhuwa magaro zvake anoayekera abata 40 bondi chamwari noyari ndeyangu tsano apa ndoda nditenga machangi sangu ndondodya sadza rangu ndandozvibikira ndega ina ndibikira sadza namama andozvona fedze thing but still chimbomera noti still hasati ndapedza kutaura ndatasati ndapedza kutaura pandogara ininika handi panobhadharwa panobhadharwa nani pabhadharwa nani asi munhu akakubhadharwa nomuziri fesi yako kambomuna mama wekuaustralia ndo anibhadharira waibhadharwa naye uchapo uchapoka saka uda kudhiribhurani uchapo iwewe waka uri murima yo nyatsotaura usingaganzewo utaura zvakanaka correct manje kana uchida kutaura ndodotanga zvinharo nari sachikutaura saka wakazoita chimbomira munhu ataure aiwa ndowatanga kuita zvimheremhere watanga waiti chitaura wopedza ndozvitaura mwana wangu saka hanzi june zvine zvadhakwa saka pamene makutambadzira hanzi end of may but you are umbush ya plan plus ani mabuda na shutu sata tutotanga ro countdown apa pamwe akazvizo countdown yakatotange asa wapo notice aiwa ndingotaura kuti mari yacho iripera end of may wapo notice anza inonzi aya mari aisi notice saka ndokanzi kana pane mari inowedzera inenge iripo ayo inobhadhara saka uda kuzoudzwa musi wacho zvasvikire asa musimbotaura mesi nani nawe shutu wacho totaura saka manje saka utoziva endo plus bill anenyane wefutika ubunzwa kwaya kumba kwa bill wakamnyengerera kuti akweretese shuto mari akabatiswa gasi yechimbato bill ari muchiki nazvo aiwa izvo ndezvavo ari muchiki saka hanziwo ndowakwenyera aiwa ndina urikuona kuti mati monzwa zvakaitika aiwa mati monzwa zvakaitika manje inini hamundi hati munongotaura eni musingaduri nditaure taura tinzi ndonowatanga shuto nderendodi wangu handiti kairi akaita kuna bhiriboy akati bheri ndoda mari bhiriboy akati amira mari dzacho hatsati dzanyatsokuita popo handiti ndobva ndazondomuona bheri ndikati aiwa bhiriboy uyu munhu anokutokupa mari because ndirendirodi sazoshandere andizive kuti zvakazosevenza here kana kuti zvakarusa pazvaita se handizive kuti vakazopanana mari dzavo sei kana mapercentage handina iyo ndangari engineer iyo ndangari engineer aiwa ungoti uya angozikanwa chete but aita hanzi kuda ndiakakonzeresa hanzi ndiwakauya chiusimbisa here kusimbisa ndakasimbisa because unonzwa kusimbisa kwandoita inini ndosimbisa nekuti ka ndozwa kuti shutoka handitangaiva mandate shutanga papasara 3 days dzokuti apiwe mari nemarodi sazoshanda chizo yokuti azondobhadhara kaika kana vasina kubhadhara vanava vega vanobhadhara mira ndokutaurira one thing shamwari bhiriboy wacho ka haite zvezvo asina kana chimwe chinhu
chanobata nonyeba kaita kuti akabatiswa gastovu but musi wandakamuona aito anga tori muchika achiti mari anonoka kuuya haisati yauya wanzi mari anonokaura ngaisaka pesente chimwe yacho pamusoro zvakunofanana mwana mabhiri wakabhoshwa saka idhiri riri kukubatsira iyoyo waisimbisa kuti pamwe uextendere mumazuva aiwa inini dhiriri unozva zvarandibatsira plus hapana zvazvandibatsira because shuto akati iwewe ndionowowirana bhiri ndikati bhiri zveshuwa ndowirirana kokana ndichitaura unotaura mira apedza taura kuda kunotaure ndichitaureni sha ndakamutaura ndikati Billy boy ini ndowirirana naye because anoziva ndogara pa10 pako plus Billy boy anotoziva kutoti iwe unopiwa mari kupera kumwedzi uyu ndo zvakatika chete hamene zvimwe maextra otinapana kana zvimwe saka makamuvhara makamuita skillful akarazwa madhene maroja makamuradza 3 maroja makamuradza maroja manga wakatorugisa biriboy iskillful yamakaita kai ndoinonzi skillful waitozori kutonobhoshesa skillful kai international tomudedza anouya anotouya aregeze kwete kuti mukoma kuda waitazebhoshinga skillful mukoma kuda vari pano vachisimudza vachibhakera zvo ndotambudzika vachisimudza chibhakera but hatitambudzike zvokundobhosha vanhu inini ina ndibhoshe vanhu inini hatoziva kuti wabhoshe vanhu but aiwa ona kuda mira usataure ndisati ndataura taura uraiti ramukoma sha mabasa angu andoita inini ka ekutimbira unhu mugadheni nekutumwa kundohodha kuvaudhera ndichipiwawo tazvinzwa ndisi ndo mabasa angu toziva kuti kuda ubhoshe but tangoti apa makaita skillful inonzi skillful apa takati nani mashots makati ba inini nani highlight nalenders akazopera kwemwezi ubva apedzeka kuti mari unogoti ini ndakaita skillful nalenders iye letas wacho achete ndofana kubva pamba pake saka ndoita skillful ipi pamene kudazitwa top up kaemazuva pamene kudazitwa top up emadays kuti hawa dhiri rakaita successful pamene ndokutopero kana 1 week ndokumbirawo kumbonyarara pakatona ndokumbirawo kumbotaura iwe atotaura stere kumbotaura iwe taura wega usingavhiringidza but isaiwe kuramba kuti makaita skillful right ndokumbirawo kumbobvunza akagurwa kuti ndiani madbili akagurwa nani makaita skillful nani wakadhiguna lenders but shamwari asi clinton inini iweogara pasi mukazvironga wati taura tinze kuda nhasi hautauri tiripo taura tinze wewe unoziva iwe wakambona chidhura munhu inini boy kuti inini gasenge wakambona negasenge inini ayo ndoziva kuti iwewe hauite izvozvo but wona akakuda but billboy ndiyakataura ndosa ndoti inini kana munhu achitaura ka ada kutaura inini pandoda kutaura achitaura inini because inini ndimega wona akakuda billboy ndiyakataura kuti kuda ndiye akauya nacho nalenders vakarova skillful yavakarova ipapo manje handisi ndakataura izvo mira manje ndikutaura pape chapo chapo ka watatoka gasitenga racho ndiweyo uchizoziva zvemunonoita taura tinze kuda
ndakambomera kutaura pakati ndiri kutaura chokwadi wakanita cha rendesi wangu inini aida ndai ndopandati maronga muri mumba mako ndopandati ndai unogona kuona billboy anokupa ndai wakati hazvinese Bazvaita sei? kandi akadhibha ndopana mutaurira ndikati asi billboy anoda chibatiso ukati chese ndokutora kana chitengi chakaboka izvo aiwa ndozvakaita wakaona mira ndokutaurira zvavakazondobatisana vega manje kandakandasisipo manje but iwe wangoita sei wangwaridza pito kayo kuti anoda chibatiso waridza pito urambe chibatiso ndekuridza pito kwacho handizive chibatiso chakapiwa kuti chakafa here cha ndakataura kuti chibatiso kana chinhu chini chibatisoka chinhu chongoti nobata chokuti unochibhadhara wobva watora chinhu chako ini handinamboziva kuti aisatenge gasi yakaboka kana kuti aisa foni yakafa kana kuti aisa chii chakafa. I didn't even know that. Andikatoona handamboziva kuti vakaita chibatisano chavo chavakaitisana because those people vakawirirana vari vaviri asi akaridza pito ndiani aiwa kuno kwaita mupira kumana waiti nombori ndakataura ndikati uyu andokwenyera kwacho wakabatidza bluetooth chimbonyarara aichokwadika ndati usataurisi ndati ndakataura ndikati uyu ndiye anopa mari asi anoda chekubatiswa kuti upiwe mari saka zvakazondoitirana vari 2 ini handiziva kuti vakabatisana chii saka tomudedzere madbili sekere ndozvandotoda izvozvo mira timutsvage timudedze mira tozokontinya mati mudedze tozokontinya bo ibo dima